Give me some more of the ganja. This is for Chivayo. Let me give some to Mnangagwa. Let me give some to Mnangagwa. Chivayo was burning the mind. Ndisa witness ubenzi wandiri kuwitnessa pasi rino. Mwari Diaborosi azokwanisa ndimakamupastora kuti Lucifer. Ende akuita dambudziko rokuisa ari pazita rake rariya pakati pezita renyu pakati gold paper akuisa ka pamberi paona D kuti pati gold. And now everybody is going for the gold. Ndinotaura nyaya yangu ndakananga mhuri yeZimbabwe. Varume mashinga kudavidza munhu akasikwa naMwari muchimuti mukuru wemazuva. Kune vanonzwisisa chinamato nevanonzwisisa zvitendero, tabvisa zvitendero tongoti the supreme being God. Munona vari kufara nekudaidzwa kwemunhu achinzi mukuru wemazuva. Kwandiri ndikanzwa kuti mukuru wemazuva ndo wakuvhunduka chose nokuti ndo kuti no pari kutaurwa zve munhu anokwanisa kubatidza nekudzima zuva oriti Monday, oriti Tuesday, oriti Wednesday kusvikira Sunday. Mukuru wemazuva wandoziva ndi Mwari kwandiri. Guys, hamuchavhunduki Mwari zvekuti makungotarisa upfumi hwepasi panapa. Makangano here kuti tiri vaenzi? Makangano here Babyloni? Makangana madzimambo akatombopfuma zvasana Faro zvekuti vakatanga kuti ngativake maskyscraper atinobata tione Mwari wacho kuti makangana vamwe vanhu vakamborarama vakapfuma vasisiri panapa vakazvisiya zvose izvi. Ndinofila sekunge mazuva ekuguma ndiyo ayaya. Soja labva katomboimba taamu mazuva ekupedzisira vanhu vakawanda vakunyadzisira minana ndo yavanotiitira. Varume ukaona munhu wakuti Mwari nditorei semataurira ndozviita izvi kuti inini ndoita sekunoekwa ndinotoreka njere ndinotaika njere. But Mwari rambai makaisa njere dzangu pamakadziisa ipapo, kana dziri muhomwe kana dziri tu ndinofara nadzo nekuti zvinhu zvinoda kuti vanhu vaite kuti zvinoda kunzi nevanhu ndive comfortable nazvo handisi comfortable nazvo. Ndini uye akaramba kuti inini handina mate zimcelebs, handina mate kupostwa, handina mate kulaikwa, handina mate kudii, handina mate collaborations. Ndadzoka zvekare panapa ndichitaura kuti Mwari ndaramba kuparticipate muubenzi hwokudaidza vanhu ndichivati mukuru wemazuva. Dai zvanga chero zvikandi zvine imwe tsanangudzo handione riri zita rakafitira kupiwa munhu chero zvikanzi apfuma sei. Hongu kupa hanzi chipo inonzi zakati kwedu isusu kumachawa. Zvikonzi ukapfuma unofanira kupa zvinotomanikidzirwa. Itori one of the 5 pillars. But pakupa apa pane mapiro. Uye apiwa wacho unofanira kuziva matendero. Wakutenda munhu zvekusvikira pakumuti mukuru wemazuva. Akomana ndokumbira kuti timborivaisa mamenasi. Timbogara pasi navakuru vedu. Nokuti ndakatarisa ndikutoona vakuru vekumadzichechi vari kutodanawo munhu vachitoti mukuru wemazuva. Jesu chaiye akararama pasi rino akatodhandwa. Vakatanga kumurova, vakamutsoropodza, asi hapana akamuti mukuru wemazuva. Arume, hatisi tadzokera here kumazuva echizorostrieni ekunamata zuva saka mafanisi. Handichazive patimire sevanhu, but ndoona even nevakuru vedzichechi, machechi anopindwa nevanhu 1000 havasi kukwanisa kuramba zvipo izvi. But pane African movie randakamboona, ndichatsvaga zita raAfrican movie roro, pastor vachitsva kugehena. Mbinga yaye yakavhunza pastor kuti ko pastor nemiwo muri kunoku? Zvikanzi shamwari unoona mari yawakatipa yaya iri kunditsvisa nhasi kugehena kunoku. Handinamboti muri kuenda kugehena varume, but ndamboti chimbofungai musati mangotambira. Uye mukutambira imomo zivai kuti hakuna chisingabvi kuna Mwari. Chero iye mupfumi kupfumiswa kwake inonzi naMwari temptation yaunopiwa naMwari. Munhu unoyedzwa
nezvakasiyana-siyana panapa. Sezvo tiri vafambi pasi rino, tinoedzwa, edha unoedzwa neupfumi o unoedzwa neurombo. Isu varombo pamwe tinoedzwa neurombo kuti tionekwe naMwari kuti how patient are we with God. Kuti ndikatambura panapa, Satani akauya semaewira akaita kuna Jesu akati, jamba ndokupa nyika yese, unoramba here? Kana kuti iwewe ukapfuma uchaita here semadzimambo ekuBhabhironi akatanga kufila kunge sezvo vave neupfumi, vave nesimba rekamwari. Makanganwa Faro varume, mukuru wemazuva. No, inini ndazviramba zvangu, mwana wemuchawa, mwana wanetsai, mwana wanesiya kazembe namatanga, ndaramba. Unoda kutaura zvaunotaura ngautaure, ndini uya wamunoti benzi. Ndina kumboda kuya panapa kuti nditi muti handipengi. Mwari kana kufunga mafungiro andinoita huru ubenzi, uwedzerai ubenzi wangu. Asi inini munamato wangu wawe kuti chinditorai. Nekuti handikwanise kudaidza munhu ndichiti mukuru wemazuva, uye handitaure sekunge ndamanikidzwa. Asi ndiri kuona nevamwe vanhu vandinopa ruremekedzo vajoina band wagondera kudaidza munhu vachiti mukuru wemazuva. Zvimwe zvese zvavanoitirana handine nazvo. Kungodaidza munhu kuti mukuru wemazuva kwaita kuti ndichitanga kutarisa upenyu hwemunhu. Money, power, respect. Wadiwa nepasi rino, nhasi vakuzongodaiwe sei? Wadiwa nepasi rino, nhasi vakuzongodaiwe sei? Takukanganwa here kuti chipo cheupenyu ichi tinongochipiwa kuti tiite zviito zvakanaka pasi rino nekunamata Mwari? Hatina imwe reason yatakasikirwa naMwari kunze kwekumunamata. Hino kana takuda kunamatwa nevanhu, tichiri kuunza vanhu padhuze naMwari here? Varume, zvimwe zvinhu zvikasataurwa zvinoramba zvichiitika, uye zvikataurwa zvinosumudzawo nzeve dzeavo vane enlightenment or enlightening or vakasarudzwa or vane nzeve dzine divinity. Kana uri munhu ari kuzvibvunza kuti Mwari varipi, ziva kuti Mwari vari kuona chese chinoitika. Wakawanda, wakasimira. Mwari ndo vakasika munhu asina kupfeka, ndo vakasika munhu akapfeka. Ndivo vanoziva munhu asina kupfeka, ndo vanoziva akapfeka. Ndivo vanoziva denga nepasi rino, ndivo vanoziva zvese, all knowing. Handifunge kuti vanofara nekudaidzwa kwomunhu achinzi mukuru wemazuva. Ngatisakanganwe kuti kune vakauya vatakadzidza mumagwara vanenge vana Faro naNadhalkarnain. Varume, musatambe naMwari muchidaro. Kana Elon Musk asatambodaidzwa achidanzo, Jeff Bezos asatadaidzwa achidanzo. No varume, ngati inspire nenzira dzimwe dzakasiyana. Chero zvikanzi munhu apa sei, pamwe iye ari kutoshaya kuti okuudzai sei kuti manyanyo ndirumbidze, unless kana iye achizvitiwo mukuru wemazuva. Ndichamboendawo kumapeji kwake ndimbonoona kuti anozvidaidza achidaro here. Kana hunge achidarowo futi, ndikunyeperei. Svitsai kuti pane kakutsiurwa kawaitwa nemunun'una. Isu tiri vanhu vekuti tiri bho takadaro tinogona kurara tisina kudya. Remember, tiri machawa tinotsanya 30 days. Hatinei neupfumi hwevanhu, hatihutarise. Hatinyanyotarisa upfumi hwevanhu, tinonyanyoshandira denga.